Maita henyu hamuoneka nai. Tinokuchingamidzai muchirongwa Maisamba Show, chirongwa chamanga makamirira. Muchirongwa umu hatitaure ngano nai, tinoburitsa nhapi tapi. Nyaya dzatinokurukura pano inyaya dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana. Dzimwe makadziverenga, dzimwe munongodzinzwa, dzimwe zvinongoriwo zvishuwo zvemwoyo yedu. Asi nhasi satapinda muchirongwa chanhasi, tawana mumvuri. Tinoziva kuti kana tine vatungamiri vematunhu edu madzishe, tinenge tine mumvuri. Ngatimboisai maoko kuna Changamire tisati tatanga basa redu nhai. Ngativakwazisei Changamire. Tinokutendai nekutipa mumvuri. Chirongwa ichi tiri kuchipiwa neveEMA, vane shungu nekuona kuti nyika yedu yakamira sei. Regai ndikuudzei chokwadi, Mwari havachadzoka kuzogadzira imwe nyika. Hanzi iyoyo yamuinayo nyika yakakwana, musaiparadze. Saka ndozvatinoda kutarisa. Nhasi toda kutaura pamusoro pemoto mupengo kana kuti mafield fires. Asi regai ndipe nyanzvi dzedu dziri kuno mukana wekuti vazvisume kwatiri nekuti vanobata sei kwavabva. Ndotanga nana baba. Baba vari kunze, taura yenyu. Makadiko muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Duncan Chiwala. Ndakamirira Forestry Commission. Tinokutendai neuvepo hwenyu. Makadi vana baba nana mai. Ini ndinonzi Robert Rwafa, ndakamirira Environmental Management Agency, EMA. Tinokutendai neuvepo. Ini ndonzi Chief Matsiwo, tichibva kuMbire kuDandoko. Ndiri member yeParliament, Chief Senator zvekare. Tinokutendai Changamire nekunge muinesu pano. Nyaya taiparura kare. Kana tiri pano pachirongwa, ngatizivei kuti tiri munyika yeZimbabwe, tiri kunze kweZimbabwe. Saka tinenge tichikurukura nevadiwa, vatariri nevateereri. Asi ndoda kutanga naBaba Rwafa, nokuti vati vanobva kuEMA. Oshei kuti titaure pamusoro pemoto mupengo panguva ino, pamwaka uno. Sei zvatikoshera? Maita henyu maichisamba. Nguva ino inguva yakaoma uswa, yakaoma miti. Tikatarisa kwatabva mwaka watabuda uyu, mvura yanga yakanaya yakanakisa chaizvo munyika muno. Zvinova zvakakonzera kuti zvinhu zvandataura izvi nemiti zvikure. Tikatarisa mudunhu reMashonaland Central rinonaya mvura yakanaka. Ivhu racho nzvimbo zhinji dzine mvura yakanaka rakati korei rinoita kuti zvirimwa zvikure kusanganisa neuswa. Zvino kana zvinhu izvi zvaoma uswa nemiti, moto ndonguva yaunotanga kuchimhanya. Uchiti pawangu kaya kamoto kamberevere kaya kanotanga kari kadiki diki, asi nepamusana pekuti nguva inoi uswa hwakaoma, miti yakaoma, uye ndonguva inomhanya mhepo ananya mavhuvhu. Saka tinoda kuti tikurukure takatarisana nenguva iyo kuti sei tichitaura nguva inoi vamuna June, July. Munonzwa kutaura kwenyanzvi. Vauchiririwo maoko. Vaparura nyaya yedu zvakanaka. Apo neapo kamoto kamberevere ndotsumo dzedu kanopisa matanda ari mberi. Iwe neni tiri kuitei? Regai ndimbouya kuna baba vari kunze. Manzwa pano pataurwa sei kuti zvakakosherei kuti titarise nyaya yemoto. Iwo moto unokonzereiko kana tikashaya hanya nemoto mupengo? Maita henyu maichisamba. Nyaya yemoto mupengo inotitapura tese. Tingava vagari vari kumusha, varimi vefodya, ani nani. Tese tinotapurwa nemoto iyoyo. Saka tinoda kuidzivisa sezvinovhira kuti moto iyoyo isanyanyise kukonzera kuparadza kweenvironment yedu. Nemhaka yokuti sekutaura kwaita maichisamba, hatina imwe nyika kwatingatizira kwairi, kuri kuti tikakanganisawo moto redzo yedu. Saka nyika ino ndino yedu. Saka ngatibatisisei tirege kuita kuti ikanganisike nenzira ipi zvayo. Nemhaka yokuti ndo munovha raramo yedu. Ndizvozvo tinokutendai nemashoko makukuta avari kutaura nai. Hanzi ndimo munobva upenyu hwedu. Ko kana taparadza upenyu tinoita vanhu vapi? Kana taparadza upenyu tinochemeraniko? Nekuti tinoona kuti zvinhu zvekuchengetedza nharaunda dzedu, zvinhu zvokuchengeta nyika yedu, isusu tiri kutoita setinozvidzidza, asi takagara tiripo kare kare.
vatorwa tinovaona vachipinda kubatikana nazvo chaizvo kuti apa pane mhuka, apa pane nhingi, apa pazodai. Ko isusu tine vatungamiri vedu ka changamiri. Nyaya yemoto kunyanya-nyanya isi madzimambo tinorwadziwa nazvo zvakanyanyisisa, nokuti tikatarisa moto unokonzera ndufu dzezvipuka zvakawandisisa. Tikatarisa moto unopa urombo kumhuri dzakawandisisa. Tine muenzaniso sekwedu kumbire. Gore rapera paseri takarasikirwa nezvipfuyo, mombe dzakafa nekuda kwemoto. Kuti sango kana ratsva panotanga kunaya mvura paya ndo nguva inofa zvipfuyo zvedu. Ndozvezvidza kumanya pese pese kuti dzitsvake bundo rokuti dzirarame. Saka izvozvo isu semadzimambo tinorwadziwa zvakanyanyisisa mai Chisamba. Tozoguma toti isu kana tabata munhu wacho anenge aita zvokupisa sango, tinomudana kudarira mambo, tomutonga tichitarisa kuti moto wacho wapisa nzvimbo yakakura zvakadii. Kana moto wapisa sango rose sezvandoita ini Mambo Matsiwo, kana moto wako wafamba more than 1 kilometer, zvareva kuti otori pamombe kwa mambo. Mombe inofamba nokuti tichitarisa kuti pa 1 kilometer yafamba moto wauraya zvipukanana zvakawanda zvakadii, waparadza mhuka dzanga dzichizvara vana vadzo dzafa nemoto zvakadii. Saka izvozvo zvinotirwadza mai Chisamba. Tinovachaja kudara hatimboiti vokutamba navo. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa naChangamire, vauchirirewo maoko. Ndoda kumbouya kwamuri, chii chinoitwa nevagari? Nokuti munharaunda munhu wese ane basa. Isu kana tichitaura tinoti iwe neni ndine basa. Ini ndanyanya kubatikana neshoko ramatanga kutaura kuti Mwari havachasiki imwe nyika. Nyika yedu ndiyoyi. Shoko iri ratibatawo nesuwo tiri vagari vokumusha. Ini ndiri mugari vokumusha. Moto mupengo uyu kuva mwene kuti ndibvunze kumusha kuguruve ndizvozvo tinokutendai kuti muri kuno. Moto mupengo uyu wakatiparadzira mhuri dzimwe 2 gore rakapera nerino. Saka ndobva tagara pasi kuti tomirira here ema kuti ivuye kana mapurisa isu tiri kuparara. Zvatinoita vamweneka kana tadzoka muchikamu chinotevera ndinoda kuti mutaure nekuti neniwo ndabatwa nenyaya yamataura ekurasikirwa nemhuri. Regai timbotura mafemo.